Now we are to Mangarira Shepherd in Ruzinde, which is a takamboita ripotewa nwangu tikaita dari akakumbira kuti anga sina mari dari inokwana kuita $10 dari rashe madamombe akati tipenguwa kupera kwemwedzi ndienda kupai tikazvitora semwana kuti hamwe asi pari zvino tichisvikira pazuva ranhasi mwedzi inokwana kuita ingasvike kunomwe asina kubhadhara. Apa ndatombozomufonerazve semwana mari yedare anenge achingotaurapo napo, saka ndaona kuti mutemo wedare unongofanira kuti mari ichibhadharwa ipapo. Ndikazviita zvekunge zvezvikwereti hazvidaro zvinhu zvemurawo wedare ramadamombe kana auya kuima. Dare nechikonzero chekuramba kubvisa mari yedare rairasha chationa kuti kutoramba chebati pamusoro imambo zviri kutaurwa naEdmund Madamombe ichokwadi kuti vakaita dare iri ranga riri pakati pangu inini nemushandi wangu, saka ndakaona kuti hongu vakagadza dare iroro, asi ndazotarirawo mu-customary law and local court acts, ndakaona kuti vanga vasina jurisdiction yekutonga dare iroro, nekuti ranga ririfanira kuenda ku-labour court nekuti kuti vagarise dare iroro. Masamonzi akangogadzirwa musi wa24 December, ndokutumidzirwa munhu waingozvifambira zvake patownship, ndokuzoionawo akaita akapuwa kuma4 ndokuzoionawo kuma5. Saka inini ndakati ndasvikawo kudai, ndakasvikoudzawo vabima ndikati nyaya iyi haisi mujurisdiction yaEdmund Madamombe. Ndikanzi navabima ndakatombovatauriravo, asi vakati ngatienderere mberi. Ndichizotarira dare raEdmund ranga riinaiwo Edmund navabima ndo vanga vachingori 1 asesa, papasina mupurisa, papasina sekretari, ivo vanga vachiita basa rese iroro. Saka zvakandinetsa kuti sei vatora nyaya iyoyo yavasiri vaine kodzero yezvaDecember 2024. December 2024 wakauya kuda kubhadhara? Ndakauya changu. Ukadaira uchipindura zvakutaura? Handina kudaira uchipindura zvandiri kutaura izvozvo izvi, because mudare racho imomo vakabva vatanga kundishoropodza zvakanyanyisa zvekuti vaitaura ivo kuti vachitokushudzira mukadzi wemushandi wangu. Nyaya
kutanga kuita kutaura uchiti nyaya yakanga iri yako nemushando wangu yakanga iri yanga iri yekuti takanga ndanonoka kumubhadhara mari dzake dzemwedzi inoita ichakufonera mama ichakufonera dzemwedzi inosvika 7 wakanga usina kubhadhara mushando wako kwemwedzi inokwana 7 saka akanga kamhangara mushando wako akanga kamhangara ipapo ndo pamwe pari kuti pakandibata because nemushandi wangu tataurirana tapedzerana mushandi wangu akati ndinokumbirawo zvatataurirana izvi tichimboita witness ari neutral anongoti sainiro kuti tawirirana kuti tinozobhadharana zvakati tingaa kutete zvikuru semazira aunoita mutemo kuti upinde ndima dzekutarisa kuti dare rashe rinasesa 1 ana mupurisa harinanani vese avo ndiwe uri kuona kuti nhauya ifanira kunge ikaenda kulebha sei yauya kwaedimene isina vasina jurisdiction nayo semazira vangangoita mutemo asi nyaya yatikuverenga panapa ndeyekuti vaona kubvisa mari yedare chakave chikonzero chikuona zvakutaura izvi ndo zvakakuti ikonzero kubvisa mari yedare makai zvakutaura izvi ndizvo kudare wadaidzirwa kudare kaaa mutemo wedare kana wanzwa zvawadaidzirwa kana pari pawanozopindura matauro avari kuita mukukurwa kwenyaya yacho sekuonesana zvinenge zvaakuchireva kuti iwe kana vaenderera mberi nayo sezvavanotaura iwe unokodzera kuchiita inapio ndaitodawo kuti ndiite appeal asi pandakakumbira record of the proceedings havana kukwanisa kundipa madamata vangakupe record of proceedings zvinoratidza sekuti hapana proceedings dzatofamba kana kuti iwe watanga kutoramba kuteerera murao wavo kuti record of proceedings already matoti mungazopuwa izvi musina kutobhadhara mari yedare kureva kuti hamuna kutoita acknowledge kuti mauya kudare kwacho havaimbokwatisa kuita record of proceedings iri correct nekuti ndiwe vega vainyora kana anoti haisi correct ka iwewe unenge uri agreed uchiona kuti haisi correct asi kwaunoti apiri kunoona kuti haisi correct ikauti haubva waita iwe ndewejaji futi uchinzouya kudaro upindure nauya kutaura pamusoro peushandi wako iwe uzonoskuona kuti hapana izvi asi kutanga watanga kuratidza kuteerera dare chekutanga izvozvo hongu chakapera asi maitirwo akaitwa dare racho ndo akandiita kuti ndive kunyunyuta nekuti vakangoi vachingotuka kuti uchabheuka nemotikari vachikusvudzira uyu mukadzi wemushandi wangu kuti izvozvo zvese izvozvo hatisatoda kuzvinzwa izvozvo izvo hatisatoda kuzvinzwa tingazvinzwire kumberi kana taifamba nawo yachiona tikudamba tikutsvaga kwayakatangira kuti chawadairwedzwa padare ndechekuti vanamupisa mari yedare ndizvo ehe hatinamudisa mari yedare ndikuona sekudana vakaita tisati vambomutswa kuti mhaka yamuri kumhangarairwa kana kuti yamuri kumhangara ndeipi kanzi mari yedare wabhadhara mari yedare ochitwa nyaya yamuri kumhangarirwa kana kuti hamari kumhangara mavakuita dare manzva asi mabhadhara chii mari yedare ndo pamunenge makutanga kuchikupindira kuti kwete vasve nyaya yaizei ndinoona yakakodzera kuita uko shangamiri ndaigobvizobhadhara mari yedare seiko iro dare racho ranga risiri appropriate nyaya yangu yaida dare relepikoti ndo raifanira kunge rakatongana nayo kwete nhau iripo nhau iripo yanga isine kuti kulebha koti nhau iripo ndeyekuti mushandi wenyu anga akuramba kubva pamba
akuramba kubva pamba penyu handitika ndobva achimhan'ara kuti ini handikazi panopamba ndisina kuita sepohwa mari yangu ndobva maenda kuna sabhuku mukanonzi asaine ndokwakatanga nyaya kuna sabhuku ndomanzisa andinoita yatangira ikoko ivi makatozotenda kuti mandibatsira nekuda kwekuti mushando wacho aripo kahasi kure haisi nyaya yokuti tinganyanya kurebesera dare nguva iyo nyaya ichifanira kugadzirika pamwe zviri amicably akaenda pasabhuku ndiwa indau dzekuleba bhodi dzinoenda pasabhuku yanga isiri nhau yekuti sabhuku ndichingarandi sabhuku ari pano chingarandi zvakanaka vari kutaura vakanga vari asesa munhau yacho ruzivo rwenyu mukuizira mudare vauti ndatoiziva kudare maizira mudare rava kutaura kuti paive naedmin nabimu mataurwa ndimi vanopa makainzira mudare iwowo saka mungatibatsire zvamutsanangura izvo kuti vamurwisi vakaenda kwasabhuku vamurwisi vakaenda kwasabhuku ndokudeedza 7 committee vachida kuti mushandi uyu vanga vakonana mushandi akuti akuenda asi achiti omi mari inini handingapamba muchindiowa mari yangu vakati tochinda kwasabhuku tonosainirana kuti ndozokupa mari yako sei kubva kwake kwemushandi apa anga achipa sei basa anga adhisibiswa basa here hongu nemushandiro wake anowemusha anga adhisibiswa basa uyu akadhisibisa mushandi wake basa yes akati handibve pano ndisina kupiwa mari yangu uyu ndokuchienda kwasabhuku ndokuenda kwasabhuku kunoitei nemushandi uyawo kwasabhuku mamaenda unoitei kuleba pamusoro mambo zviri kutaura navabima asi chisi chokwadi mushandi uyu handina kumbomudismisa ndakanga ndamukumbira kuti ona kunokumaenza kuwanda sekuti hakuna basa rakanyanya kuwanda saka ndatikumbira kuti ndimboenda newe kuchiploti changu kuti tinoita zvehorticulture ikoko nofunga tinokumbudza takwanisa kuwana mari yekuti tizodi tibhadharane mushandi uya anobva ati ini zvekuenda ikoko handisi kukwanisa asi ndandida kuti mundipe mari yangu tikati pari zvinezvi mari handina asi makazopedzerana pakuti kudini mushandi akazoti chindinyorerai kuti munokwanisa kuzondibhadhara mari iyoyo tonosainirwa neneutral person neutral person watakafunga kuti tinowana ndiye sabhuku instead of yekuti atitambire chichemo chedu akamba amhanya kudeedza 7 member committee yanda ndisina kumbogadzirira kuti tingasvitsana ikoko because mushandi angati nditsvagire munhu ari neutral uri ipapo sabhuku ndo mashandiro ano nedare rake kuti asaiwa kuti adaidze dare rake anzwe nyaya yako aine komite kusevena hazvingaanei kuti iwe ndasina kugadzira kuti ndizoziva kuti kune 7 member kuti ndo mashandiro asabhuku iwo anga ari correct ndobva zvazodii nobva 7 committee member yadeedzwa nobva vateererawo vakanzwa nyaya yacho vakabvuma kuti hazvina dambudziko chinyorerana yekuti munozomubhadhara sei mukomana ndopandakazoshamisika nyaya yacho yazosvitswa kuna yakasvitswa nani ipapo ndopandikaziva kuti ndisabhuku kana kuti mumhangari uyo ushandi uyu vari kuti vanayo vakazomutora vakamuisa purasi kwabima kwangu wangu ati aende kuita ndizvo kuti kauza kwako hamuna kuzoenda vese handina kuzoenda tese asi mari yakakazombawo yandichiri kumupa zvaisati sezvatakasaitirana izvozvo
muri kuenda here muchiziisa nekudarira sabhuku yakune 7 member kuti izvozvo changamira zvekundirwadza izvokuti ndikiri 7 committee member yacho yakazodedzwa sei iye munhu kuti atawirirana kuti sabhuku zviri pamutemo ava takatombovadaidza vavimba samaita samaita kushanda kwasabhuku ne7 member committee pamutemo akufanira kuremera kuitira kuti sabhuku asaite zvake ega dare rake iwe wapotera nekwasabhuku sabhuku adaidza dare rake mosaitirana iwe uchinyora kuti uchabhadhara ndakadai sabhuku dare rake ateerera izvo nhasi iwe pauri munhu sabhuku yafananga achiziva ndo zvandiri kubvunza kuti zvauri kumubhadhara kune yasara uri kuenda here uchiisa dare kwakambopotera nako kuyapo ndakangoenda pamusoro chakabereka ndakuenda nekuna bimo pamusoro samaita hatingotaura chokwadi kudare tisazotenge tiotsvaganya inini makazobhuya nekwandiri muchimupa papi last time yatakabhadhara nayo ndakauya kuchikati chidai munotaurira headman kazotora inini nekuti kuzotaurira headman hakusina value hakusi jurisdiction yaheadman kuti azoziva kuti kutangira nyaya yekubhadhara nekuti kwaheadman hakuna shoko rakarayira zviri kwasapo kwaheadman hazvipo sabhuku wakapotera anofanira kunge achiziva kuti uri kubhadhara munhu mari yake semanyorana make nekomiti yake iri kusiri kumusana kwake iwe wakatarisana nasabhuku iye zvaine dare rake rinomuadvaisa vanoita zvinhu zviri pamutemo nokuti iye zvinezvi kana wazongoita zvekuti ndazoenda kuna abima ava vari panapa tichibvunza kuti uyu mushandi uyu wakazomupa mari yake semabhadhara autaura ndikumupa ndakazodai isusu hatisi kuinforsa kuti pa munhu mari yake nokuti atindedze kulebha nokuti uchapedzera kulebha usiku pasabhuku usiku ndozvatikutsvaka sabhuku musoro iyi mama baba kunge mwaziva mutemo tanga kwawo makauziva mambopinda matare aya ndopamakazodzidza kuti harisi jurisdiction raheadman asi mamboendako nekuti chinhu chimwe chete igumbo rimwe chete dare rasabhuku nedare raheadman nedare ramambo chinosiyana bedzi inhano dzemafambisiro amunoita naye nemagaro aiti padare asi mimba makaenda kwasabhuku muchinozisa nyaya yenyu manyatsoziva kuti muri unotsvaga muyananisi makundikana kuwana muyananisi chakasvisa nyaya yenyu kudarira kwaheadman outcome yakabuda padare ramakaita nasabhuku ndo zvakakupai muzosva kwaheadman zvekare maenda kwaheadman chamakanodzidza kudzidza kuzoziva kuti mutemo unoenda kulebha court nokuti makaudzidza kuti mudare mwechitero kwete kuti muuye mimine judgment yekuti hausiri unotonga nyaya iyi wambonogara pamberi pedare iroro nekuti umwe magara mukati medare iroro zviriko zvaifanira kunge zvakabuda izvi zvamumakaramba kuti muchibhadhara maifanira kunge makazvibhadhara kuve neruzivo kana kusava neruzivo rwokugara mudare iro pamusoro makanyorerana riri kuti rakaendeswa kwaheadman rakaendeswa rawakanga waenda kwasabhuku nekomiti yake manyorerana kuti nchabhadhara ndakadai gwaro iro rakaiswa kwaheadman handina kutoriona rakaendeswa kwaheadman rakaiswa nani ndo pandandiri kuti mambo handisi kuziva kuti ndiye mushandi wangu here kana kuti ndisabhuku saka izvi zvicharatidza kuti kana gwaro iwo usina uchashaya mutemo wekuteera kuti munhu ndomubhadhara ndakadai nokuti hauna pazvakanyorwa kana anokubvunza iwe usina gwaro handi gwaro nderako gwaro muromo wako gwaro mashoko ako gwaro ruoko rwako rwatiri kunyora kuti haya ini mari yake ndine mari yake yakati saka ndichamubhadhara ndakadai unofanira ngoinaro gwaro iroro uchiti kana paine dare rinogamuchira mari ichisitwa munhu vanenge vachinyora nhasi wabvisa mari yakati pasara yakati uchidaro
saka rekodhi zvotirakidza kuti kana pasina rekodhi zvitora kuti hauna mari yemunhu yauri kumba. Pamusoro ichangabereki rekodhi tine rekodhi rangu rikuguma zvazvikutaurwa naasesa kuti ndisingazivi nezvemutemo ndisati ndaenda kudare raHeadman Madamombe hazvisizvo. Kwenga ndataura wani pakutanga kuti ndakatosvika ndichitaurira asesa Dima kuti mandidedza kudare kunoku, asi kesi yangu haisi ye-traditional court ndeye-labour court. Ndichitovapa muenzaniso vabima tikati vabima aiwa ngomira kwete panana yemukana hanzi ndizvo vabima akati kwete unomira ndowodaira munhu kuti kwete kwete nyaya yekutoti nyaya yenyu ndeyekulebu yakabuda tiri mudare kuti nyaya yenyu ndeyekulebu asi pane nhayo yekuti uyu haachadi kubva pamba penyu aramba kuenda kuploti akati aiwa nizokuploti hangu handichadi ndipei twangu ndiite sei ndiendi tikati nyaya ikai zvochwa ndeyekulebha vafana kuenda kulebha kunoti makati ndini ndakatini aiwa ndakamboodza vakaramba maita basi lokumbiro nhau yakauya kudare kwangu yanga isiri nyaya ini am the one ndakatoadvisa mumwe ndikati nyaya yenyu nemasenzero enyu nemapanogara nemani inyaya yekulebha. Nyaya yanga ichinyanya kunetsa yanga iri yekuti vanhu ava varamba kuda kuenda kuplot kwaanotaura vakuramba kubva chajaizi vakuramba kubva pamba pako. Takutobatsirana newe kuti vanhu havadi vaende. Iwe uri kuuya uri kuda kutosimbisa zvamakabva nazvo kuna sabhuku. Ndipei nguva tatokudzwa ndezvekureva. Ndipei nguva mambo tikati ishe wangu tisairane kuti tione kuti ndingamubhadhara sei. Ini ndikati ndokutaurirana kwakanaka. Nanhasi zvinhu zvake munhu iyeye zviri kumba kwangu. For your information house. Zviri kumba kwangu. Ndakutochengeta zvinhu zvevana ndikati abva kuri abva kupi mwana wangu. Zvaaita kwiri yekuti arambe kubva pambuzi chaingonvinyenza iwewe. Mutaurirana ngatakawirira zvinhu zvake zviri kumba kweizvi mabadza nezvimwe zvitero zvekutombochengeta. Saka ndobazotorwawo nevavo vatonzwa tsitsi vakati regai titore tonzwa vamutoro nemwana basi. Hazisi nyaya yekuleba. I'm very versed kwazviri kuti hatidhile nenyaya dzevanhu. muri kugadzisana iwe Inyaya pamusoro. muri kugadzisana nyaya yamafambiro ayakaita kusvikira yasvika kwavashe ina Bima sematauro avari kuti vari kunyepera here vabima navashe. vabima vari kunyepa changamiro nekuti ndichisvika pakoti ava vakanonoka kuuya nobva ndaenda kuna vabima ndikati vabima nyaya iyi yakafanana nenyu yerepi yamakambokomedzerwa muchinzi mabata chibharo mwana wemusikana. nyaya yekuda yatakuda nhasi ndeyekuti bhadharai ishe mari yedare chete ndonyaya dzimwe nyaya idzi dzimwe dzeshe hanoda kudzinzwa ideti yamasumuka kwakuchigara burisana yakati mari yedare mamupa aba vamupa kana zvasara zvakuitika kumasuro kana zvazvinofeva kana zvisina kufeva hazvii zvisina basa ndakatera mari yedare hombo nyaya yangu ndeyakateka kwete nyaya aitongi munoenda kuleba koti atopedza matowana ruzivo wakadzidza zvikare mawana gwara ndonyatinaye papana mari yedare kusto procedure yakazotera mumashure yearrangement yamakazoita pamabhadhariro neruzivo rwamakandobva nedare rakakupai rekodhi yamakabva nayo kuna sabhuku kusvika kuna mambo ichannel iyoyo yainge ifanange ichitosita sekusika kwakaita dare nhasi
saka imamu usipoka kuzozvinozvidza magariro edare kana kuzonoziva kuti iwo ndiwe refri iwo ndiwe linesman hazvisi zvenyu izvo ndopa ndikuramba ipapo kuti Hazvisi zvenyu. yakare Hazvisi asi ava zvenyu. ndo vakangotora nyaya yacho kubatsiridzai kuti muwane ruzivo irwoko nekuzoenda kulabor court nyaya yenyu ikakaenda kulabor court maikwanisa here kunge muchizonotadza unobhadhara mari idzodzo imi muchiziva kuti munofanira kunge makabhadhara mari dare chakasiyana chii aiwa pane mutsauko ka ko imi muchiri kunetsai kubvisa mari yedare chii zviri kundirwadza kuti ndobisa mari yedare sei yanga iri nyaya iri pakati pangu nemushandi wangu kokugaraenda dare iroro raigarwa sei makaisa kwasabhuku mapinda machannels acho makaenda kwasabhuku pasabhuku taingotsvaga munhu ano witness chete matopinda zadzikisai dare izvozvi iyi mari yedare yawabvisire mandidedza changamire pawakatadza kubvisa pawangazvaonedza pavakandidaidza ndopandiri kuti changamire hauna kudeedza kudare vakandideedza kudai chavakandidedzera chacho mhosva yacho zvinezvi zvawadaidza kudare ukabvisa mari icho wadaidza wachisi manditsanangurira kakuti imari dare hatiri kuzvidza matare dare racho kana hamisi kunoconstituta dare kuziva kuti rinogarwa nani izwa samaiti wadaidzwa kudare usati patombotaurwa nawe wadaidzirwa wabvisa mari dare madaidzirwo mamwe chete wanga waitirwa padare wanga waitirwa kudare kwashe mari nauya wadaidzirwa wenza kuti wabvisa mari yedare kwashe kubvisa chete kwete kuti yakazotaura ndo yazati kutaura zvakasiyana chii mbudzi yazvaida pavanhu yatinzingirwe imba ndo mhaka ndauya pano padare iwe hauna kudaidza kuzvarira pavanhu kana kuti wadaidzwa dai uri wanga wauya wega wauya uzomhanga handina kupuhwa record of the proceedings ndo mhaka nyaya isina kutongwa handiti kana vanga isina kuenzaniswa nyaya yacho nekuti hauna kubvisa mari yedare kuti uzotaura nawo yako uzodzidzwa udzidei kulebha mozopuwa raida uzopiwa record of proceedings fananidzai vanhu vasunga padare pamaingokopota iwe usina kubvisa mari yedare taikubisa dare ripi racho tainga iri lebha koti kandaibisa mari yacho iyi lebha koti here yawabvisa mari muri kundida lebha koti here iyi yawabvisa mari isi lebha koti asi hamusi kutonga nezvemushandi wangu nemi zvimwe kutonga nezvekuti yekushandi wako newe yakanga yakauya kwasho ichida kubviswa mari yedare ichimhanga zvimwe chete zvawangoita futi apa wadaidzirwa tiziva kuti nauya wadaidzirwa iwe ndiri kuti kumashure uku wakadaidzirwa dare kwasho ukasabvisa mari yedare ndiyo wadaidzirwa ndobva wabvisa ivi kuti achida kutsanangudzawo kuti sei ndisina kubvisa mari yekwaifana kutsanangudza kuti sei usina kubvisa mari yedare nemhaka kuti wakadaidzwa kudare waifanira kubvisa mari yedare wodzo zvawadaidzira semabvisira waita iyi kuti udzo zvawadaidzira wadimvumirira kuti handimborika kubvisa ndozoti kana ndabvisa ndozobvisa kundirwadza kuti nyaya haidi by emotions nditika katatora nyaya zvatiri kuita by emotions hatitaure nyaya ndokuti igadzirike kana kuti ngatenge kuisa zvinhu zvekunyekwa zvekuti nyaya igadzirike hataure zvinhu zviri state zvazvine zvakavabima handisi kupuhwa kamukana wokunyatsotsanangudza nyaya yangu vari kungopindira zvisiri zvakanaka iwewe mari yedare yekumashure unokwanisa kuibvisa vantu vakwanisa unokwanisa ivantu vakwanisa hai kuti handingakwanisi kuibvisa haukwanisi kubvisa zviri kundirwadza saka chienda hako nekuvanziwa kwako chisimuka zvako uende haukwanisi kubvisa mari yedare yatauya wadaidzirwa yani saka zviriko kubvunza unokwanisa here kana kuti kwete wati kwete saka usingakwanisi kubvisa osunga uenda samaiti haikona kuzvidza matare rekaende aiwa mari nyaya yandaidzirwa ndeyekubvisa mari yechimhanga yedare rekwasha vashe ndo vati mambo vana ndotadza kuvarayira ndadaidza kudare havaite murao ndo zvawadaidzirwa zvino kwamambo wabvisa murao handitika saka mari yacho yawabvisa tichaipa kudare ravo kumashuru iwe ichienda ava ndovati asikadibhadhara usadabidzi
kudhasi mari yawatipaida tazovapa Tojarara, tikaemukana. I'm sorry, Changamire. chisununguka zvako Aiwa, rekedza kubhadhara Changamire. makapedza sabo asi share kusuwa Aiwa, zvisizvo. Chirekedza ndibhadhara hangu mari yacho. Asi hapana asika makatodaro matozadzikisa zvatopera saka pawakadaidzwa kudare navashe vachifamba nyaya dzavanhu vanenge vadaidza inodiwa mari yedare ukangosina kubvisa nezvikonzero handingatsvaga saka vapotera kudare nepamberi pavo kuti zvivabatsire kuti authority yavo yelevel yavo kana vadaidza vanhu kudare kubviswe mari dzezvinhu ndiwarubvisa ndo zvawatikumbira kuti tikudaidzei wewe kuti mari dzedare dzinobviswa azvinzwa chete chete nyaya yacho pachayo chayo hatinoda kuinzwa nyaya yacho pachayo out of interest nakuti zvairi mumaoko asabhuku wangu ndine interest yekuzoona kuti zvawakanyorana kwasabhuku iko zvazadzikiswa here kana zvisina takuadvaisa munhu wako sezvo tirikutoziva kwaari kuti anomhangara kulebha kuti vanamupa mari yako nekuti rekodhi iwe rekodhi yako yekuti pamakasainirana kuti uchako chibhadhara wakadai wati hauna kana kuti yauinayo unokonfidza lebha koti yachina kuti unoti uri kubhadhara teera chisungo chamakasungana rekodhi yake yachinaakasara kunaye yakabva pasabhuku yawakasainirana kuti achabhadhara akadai ya tikaitarira nasekitari mozoita follow toona kuti muchibatsira munhu ane mari dzake kuti mumudzidzise kuti tinoadvaisa gare rinotonga rinoregerera rinodzidzisa munoadvaisa munhu ari aggrieved ane mari yake isina muone haugotechiiskuitira kuti abatsirwe nemutemo unotonga matare ezve kushanda nekushandirana totenda mamusoro zvikureva namambo zvakafanana nokuti pachibvumirano chamakaita imimi nemushando wemuchinda kwasapo kunoyananiswa animati maitsvaga munhu ari neutral rekodi iyoyo iri neutral iyoyo ngairambe iri pari neutral ikazenge yachinja kubva pari neutral yakutora danho rokutova kuno munhu ari kuadvaisa iye sekuti muri mhuri yamambo mese nekuti hapana anofanira kuswera aine misodzi pamatama pakuwirirana kwamakange maita pachisungo chekunoti handei kune munhu ari neutral tinobatsira ndokumwe chete imwe kwamunofanira kunge muine follow up iyoyo muchinge muchizadziswa zvamakanawirirana pasapo awane mari yake nokuti mimi ndimakaenda kwasapo asike yakaenda kwasapo ndimakaenda zvekare kunotsvaga muyananisi nhasi uno maenda kunotsvaga vayananisi wamaakukomera kuti chinondipa kuti ndirambe ndichizoironda nawo ndekuti sabhuku ndewangu sabhuku ndewangu ndida kuona roho yaari kuita kubatsira mhuri ndichimuadvaisa zvokuita sabhuku ndichimuadvaisa zvokuita paanenge achimeka sabhuku ndomutaura kuti apachidai dai angari mumwe muhosi akaafiri sabhuku ainge achingose kuwirirana kwamune maita kwamune mari mabatsiranai anosabhuku ndewangu ndozvinoramba chandisebedza naye dhimini fuku ndova ndichitoasaina kuti vanoti sabhuku zvapana iwe dhimina nokuti vese vari vatatu sezvamambodzizwa kuti hapana ibvi hapana mupiri gwara ndachiverenga riya pane roles of sabhuku futi duties of sabhuku headman chief akafanana saka sabhuku andigone kumukanda pasi pebhazi nendii naye chaizvo wandati kana ashanda aine committee of 7 zviri pamutemo handitotendere sabhuku anosenza asina committee of 7 nekuti anenge asiri dare pazvinzwa chisunuka zvako aita zveko